Shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadzira. Ndofunga makakumbira mukati aiwa tanzwa nekuona hama neshamwari dziri mukati meusungwa dzichisanangura zvavari kudzidza uye tichiona zvakare pavari kudzidzira ko havana here makambanizi anombovaengeja kuti vamboshandirawo kunze timbovaona vari panzvimbo tikati aiwa chichemo chedu kana chichemo chenyu zvamunoda ndo zvatinoita. Nhasi uno tauya kuno kuHills kwatati aiwa regai timboteera hama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa timbononzwa kuti kwavari kuswera vari panze ikoko zvavakadzidza vari mukati meusungwa kana zvavari kudzidza mazuva ese vari kuzozviitira kupi. Saka tati aiwa regai tiuye tinyatsoona paground pavari kushanda. Ndofunga mavanzwa kuti project ino ndevakuru veWest Properties vati aiwa regai tibatsirwe nevakomana ava kutibatsira pabasa rekuvaka ramuri kuona kumashure kwangu. Mukoma makadi tiripo makadiwo ndinani zita ndiani? Zita ndi Ishmael Adam. Ishmael Adams kumushandeko? Kumushande pachiwota. Pachiwota. Yes. Ndanzo Adams kandikati senemi yechirungu iyi. Ndizo chokwadi wabereki ndo wakabva kure. Kure ka? Ndo wakabva kure. Malawi. Ndo chokwadi. Chokwadi. Ndonoti senemi yechirungu inenge kumiri. Aiwa chokwadi. Wakauya nenjanji. Wakauya nenjanji watera njanji chaiwo. Naika. Kuseka zvedu. Hande mukoma Ishmael. Mosvika kupinze mukati meusungwa emosva iyi. Mosva yakandipinza mukati meusungwa emosva yerobhari. Mosva yakaitika muna 2024 muna August. Ndikazotongwa muna February 6 February 2025. Ndakatongwa 45 months. Ndikazobvisirwa nejeri ndasara ndiri 30 months. Pari zvino ndinenge ndagara zvangu zvegore ndiri muB class. Tingade kunzwisisa kuti pamosva yerobhari kwamaishimwe wapiwa 45 months yakaparika sei mosva iyi? Uye makanga muri kwachiwota here kana mamuri ku? Mosva iyi kuparika kwayo shamwari dzandaitamba nadzo ndo dzakapara mosva iyi. Mushure mekunge wapara mosva mumwe wacho ndiye akanobatwa ndokubva kundikana kunongedzera paigara umwe wake wakatsvaga wakashayikwa. Avanzi ko shamwari dzako iko dzaunotamba nadzo dziri ndo pakazokwanisa kuya chindinongedzera. Ndokubva pabatwa mumwe wake wakanga ainaye. Abva aenda kukoti. Achinosvika kukoti, tichisvika kukoti mhosva yacho wakanga wasungirwa iyi vaindiramba ini pajudgment yebail. Fapazonouya mhosva yakabuda pasocial media haina kuti ID parade. Mhosva iyoyo ndo mhosva yakazosvika pakutitonga. Mhosva vakanga vaipara zvakare asi vanhu vakanga vasingakwanisi kubvuma mhosva yavo. Saka takazosvika pakutongerwa nenyaya kuti mhosva yavairamba asi mhosva vakanga vaipara. Mushure mekunge tatongwa pane mashoko akataurika kubva kumangari anova akazobata futi mumwe wakana pamwoyo akazosvika kuti tapinda muna February March ana kupera mumwe wacho achibva azvimba dumbu azvimba musana achibva atisiya. Zvadaro mumwe wake akazonditora kuseri kwacho hama yemufo yauya kuti vazotora mumwe wavo. Ndo pakandidaidza kuti ndini kurehab zvanzi ndakazoti nditaure nemi nekuda kwokuti mumwe wangu ndakapara naye mhosva asi ndikufungidzira nemashoko akabva kumangari anofanira ariwo mashoko aita kuti mumwe wangu afe. Zvikanzi ndoda kuti ndinomhangara ndida kuti mufonere hama dzangu dzizive nekuda kuti mumhangara akatarira endai henyu kujeri mabere amunasiriya udzai hama dzenyu dzigare nemari yemakabichi. Saka tichitongwa kudaro mumhangara akati endai henyu kujeri asi muzoti tiri tesi. Saka mushure mezvo kuseni kwacho yashaya hama dzake dzauya ndopatakaenda kurehab. Bva wapirwa nyaya yedu kurehab kati nyaya yenyu tainzwa iwe runza una kupara mhosva ndikati ini handisi kuda kupara mhosva ndakatongerwa nyaya yekuti vakomana vairamba mhosva uyezve ndo vakaita kuti ndinge ndiri musungwa. Zvikanzi saka nyaya yenyu hatichaikwanisi ngaidaidzwe mukuru wechaplains. Ndopatakaenda kune mukuru wechaplains vapirwa nyaya yacho zvikanzi iwe sezvo wangonzi une mhosva chingozvinini piso sezvo wakatotongwa kare hapana zvatichakwanisa kuita.
saka ndakangozvitambirawo zvakangonditorerawo nguva kuti ndizvitambire nekuda kuti inini ndichisungwa ndakasiya mwana aine 5 days azvarwa mwana yakazoshaya zvakati saka zvakangonditorera nguva kuti ndizonyatsoita seto kuti ndigutsikane kuti ndakasungwa saka ndakazongosvika pamwe kuti ngandingotsangawo zvekuita zvinoita kuti ndinyevenudze pfungwa dzangu ndipo pandakazosvikawo pakukwanawo kuconstruction ndakangosvikawo ndiri munhu asingagone kuvaka asi pari zvino ndakatobvawo mukukanya dhaka ndakutovakawo ndichitotendewa nasekuru wandinawo vanokwanisa vachindionesa kuti aiwa apa ita so muzukuru itarisiro ndandisina kuti ndichangokwanisa kusvika sangano netarisiro yakadaro asi pari zvino ndinetarisiro kuti kamwe ndikabuda panze ndikasvikawo pari kunzi pari kudiwa vari kuvaka ndokuwanikawo ndiripo ndichivaka zvinogona kuti zviita kuti mhuri yangu iraramewo zviri nani. Nematambudziko emwana ndida kudzoka pamhosva iyi mukoma Ishmael mati mimi shamwari dzenyu ndo dzakazokuidentify dzikati iyi ndo shamwari yedu maisaziva here kuti vanhu ava ndo mabasa avanoita? Ndinganyepe kudaro vanhu vandaikosangana navo masikati tichitamba ndikanga ndiri pabasa vachingosvikawo vachitawo zvavaita. Ipapo maita basa remi? Ipapo ndaishanda pahardware saka ndakazongoti kuri kuseni ndabva kumba chida kunotenga spirit ndasvika pamashops ndasvika famasi yanga isati yavhurwa ndipo pandakaona kombi ichingosvikawo yakatakura komana ari mukati vandangonongedzerwa pandapinda muye pandabvunza kuti kochii zvikanzi tozotaura taakumberi tichibva paipa taenda pamba pemumwe wanga ainaipo abva waonekwa aripo vataenda pamba pemumwe wacho wakanga ainaipo ashayikwa nemumwe wacho bva ashayikwa papazonopinzwa mumwe munhu wechi4 futi zvikanzi aiwa mwana wacho tichazomuwana wechi4 wacho akazosiyiwa zvikanzi aiwa munhu akaparurwa mhosva navanhu vatatu saka iwewe mutongi wematara akataura kuti iwewe dai vamwe wako wangu achibvuma mhosva taikwanisa kukusiya but vari kuramba mhosva yacho ndokusiya siya saka zvinhu zvandakangotambira kuti hapana zvazvichangoita ndongorarama ndiri mazviri izvozvo. Pamwe mapiwa kakakati masikati? Ndapiwa nani? Mambodimburirwawo? Aiwa hazviko hakuna zvakafanana nezvizvo. Ndinganyepe ndikadaro. Saka mazosvika mukati mekoti makaverengerwa here mhosva iyi sezvo mhosva yacho musati manyatsoisiya? Mhosva yangu yakasvika mukati meudare yakaverengwa inini mhosva iyi ndikati semunhu anga asingaizivi ndikati mhosva iyi handiizivi. Vainzi vaipara kupi vaita ropa racho? Yakaparirwa pa20 iyo yainzi yakaparirwa musi wa29 August paflyover yokumupedza namwe kozoya mhosva yakazotitonga yacho yainzi yakaparirwa musi wa15 kana 14 July mhosva vakanga vakaipara zvakare iyo yacho vakanga vakaipara zvakare vari vese. Saka mimi makazopiwa 45 months? Apiwa 45 months takangodaro tese tiri vatatu takangonzi 45 months endai mangadaro ndokutongouya kwatakaita musungwa. Saka mapiwa 45 months makanzwa sei apa pamhosva yacho mari yacho hamuna kudya hapana kana chamakabenefita? Zvinomborwadza nekuda kuti zvinhu zvakaita kuti inini nehama dzangu tinenge tinombodhonzerana zvekuti vakamboti azvionerei ungati sarudzo kuenda unoba wosiya mwana ozvarwa ofa nekuda kwako iwe saka zvakatombonditorerawo nguva ndakazongoona kuti dzandingozvitambire pamwe kuda Mwari vane imwe nzira yakuda kundiratidza asi ndakazongoona kuti aiwa sezvo izvo ndakuzivawo kuvaka zvinhu zvandasina tarisiro nazvo panze kuti ndichazovaka ende kana mari yacho kuti ndizotsvaga kuti ndiite course yebuilding ndasitorina but izvo ndatore shungu sekuti ndikabudawo zvakadaro zvinhu zvine zvakanaka zvinenge zvavandudzawo mararamiro angu. Ndazwa muchiti nehama pakaitwa mhosva iyi makanga makutombosanyatsodzwanana ndinoda kunzwa kuti pamafamily week aya akaiswa neZimbabwe Prison Correctional Service vaiuya here vachikuonai kana kuti makanga matongonzi unozvionera uriko? Ndinganyepe because munhu andikatoti anotombouya kuzondiona mudzimai wangu zvehama idzi takatongopesana musi unzi ndatongwa mukoti ndo pazvakangoperera ipapo kana ukafonesa nongoziva tiri kuuya saka inini hangu ndotongosununguka kana chitouya zvangu basa chidaiso zvinhu zvinoita kuti ndinge ndisununguka. Funga pane muromo unowanzotorwa nevarume vada kuti muchenesi kuti paipa vanenge vachiti mukadzi auna kugama naye ani mazviona kuti hama yenyu ndiani? Mudzimai handi ndiye anondibarira zvo plus ndiye anozokuonai ka chokwadi ichocho aiwa inini pache zvangu ndakutogwisikana ndihama yangu mukadzi kana zvikanzi next of kin ndakatoita mistake kunyoresa mukoma ndaifanira kunyoresa mudzimai wangu saka zvinhu zvandakatoona kuti hama mukadzi nekuti kana ukarwara uri mumba munhu atakaona kuti warwara mukadzi murume anozongoti ari kudei anakatobvunza kuti tokubatsirai nei but mudzimai anakatoziva kuti baba chii chikauri kuda saka ndinotongotendawo nemudzimai wangu kuti
aramba nemoyo wainawo nekuchengetawo mhuri chinhu zvakanaka. Seko zvinomagara nguva yakadi basi? Sezvo zvinoti mwedzi uno wandakasvika 6 February ndosvitsa gore. Nhasi ndio 6 ndasvitsa gore nhasi. Aiwa tinotenda Mwari nekuchengetwa. Handei mako construction. Machuza ime kuti arege ndiende hangu construction zvida zvinogona kundibatsira pakugadzira pfungwa dzangu zvakanaka sezvo ndapindira futi mujeri mhosva yekuparirwa nashamwari mwana wangu achibva ashaya. Maconstruction makanobatana sei nevakomana? Construction ndakanobatana nevakomana madhezi aiwakwa showroom yeku showground. Ndo pandakatangawo chinzi pado vanhu vanonga chiri kukanya dhaka. Ndo pandakatangirawo kungokwanawo ana sekuru avo chitati toda vanhu vakasimba. Ndo pandakakwanisa kuenda tichikanya dhaka tikanya dhaka vachivaka chita kusvika showroom yapera. Tikanda ana sekuru aiwa iwe unenge unoshandika newe patingoperedza showroom tobva tava zvidu kuno kuKickman. Ndo pandakazotangira kuuya nawo kuno kuchishanda asi handina chandinoshora because vanhu vakanyazondikanzera kuti ndinyatsokutsika zvichiwa ndakasungwa vachindionesa kuti saka iwe unoona zvawakatosungwa chakatonyanya ndichoti ubuda une chinobatika chinooneka paunenge uri. Saka ndakazoona zvishuwa ndakatoti aiwa ini zvekukanya dhaka nguva yafamba ngandichitawo zvinobatika zvinooneka zvinoti nganda ndapanzika vanhu vaitarisira kuti aiwa aenda anotambudzika vanozosvika vachiona kuti aiwa munhu uye haana kumbosiyana nemunhu akanga aenda kuchikoro. Saka rubhoding ndo chokwadi. Saka ndokuti dai zvaramba zvichidaro vachiwedzerawo kutipawo ruzivo kusvika mazuva edu akwane kuti tibude. Ndazwa kuti panapa mukupiwa mugove wenyu wamuri kumba muri kuendesa here kana kuti makutoti age ndimbosungira shoma? Ipapo ndinotongotenda nekudzidziswa kwandiri kuita nekuda kwokuti ndine tarisiro kuti pandinobudawo ndinge ndine chinhu chinobatika chinoita kuti ndichidzenga ndabuda panguva ndichange ndakuzotsvagawo basa rekuwaka iri ndinenge ndine chinobatika chinoita ndirege kudzoka panapa. Nekuda kwokuti dzimwe nguva ukatarisa vamwe chinoita kuti vadzoke inyaya kuti anobuda asina chinobatika asina pekutangira. Saka ndikabuda ndine pekutangira inini zvinoita kuti mhuri yangu painenge ine pekutangira pandinapo ine chitsvagawo basa ndichiwanawo zvekuita. Saka anodai zvaita sekudaro kuti ndobudawo ndine chekubatika sezvo majeri acho asiyana nematauriro aitwa nevanhu vachiti mapikirwo aitwa kudhara nezviro zvandikuona kuti zvinenge zvane muchinjiro uratidza kuti tiri vanhu takukwanisa kunge tichiita sei tichionesana pawatadza tichigadzirisana. Saka ndodai zvaita sekudaro. Mainzwa kuti jeri rakaita sei kudhara? Ndainzwa kuti jeri vanhu vaifa vaiti munhu akaenda kujeri akudzoka achirarama nguva yakareba. Munhu akaenda kujeri kuti azopindawo mucommunity munova kuti vamutambire zvainemo. Asi izvozvo ndikuona kuti aiwa kana panoitwa mafamily week unoona kuti vamwe vanhu vari kutouya vachiratidza kuti vachine chido nehama dzavo nyange achinzi akatadza. Saka ndoti dai majeri aramba akadaro achiwandudzawo. Plus kudhara tainzwa kunzi munhu aenda kujeri apara mhosva atadza but izvo tinozoona kuti aiwa vemumaofisi wacho tikutopikawo nawo vasinawo mhosva tinavo but vane mhosva wacho tinavo but kana tatosungwa tatoo chinhu wani yatonguva yekuonesana kuti aiwa izvi zvinoita izvi hazviite. Saka kujeri hakusikwa kunzi munhu kana aenda kujeri haabva ipa. Aiwa hanzi mukudya sadza rine simindi kakuno ndo matauriro avaita kudhara. Sezvo muripo unofunga chikafu chacho mambochidyawo hachisi chekuti hanzi muchanzi kudyiwa sadza rine simindi. Machionawo chikafu chacho kana muri pano masikati acho muchangochiona chikafu chatiri kudya. Zvakangofanirawo nemunhu ari panze hapana musiyano. Aya mashoko evanhu anenge vachiziva kuti takaparirwa mhosva yekuda kutaura mamashoko ekumoka kuti aiwa endai munodya sadza rine simindi. Hamutiziva pamwe majeri ekudhara ndo aipikwa mapikiro yayo asi ezvino zvatina zvakadaro. Mukana wakarongwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service pamwe chete nevamwe vamuri kushandidzana navo ndifunga panotanzwa ndepe West Properties project yamuri kuita zvakakunakirai zvakadii uye zviri kukubatsirai zvakadii muri kupika yenyu jeri renyu asi muine zvamunenge muchiita zvakakunakirai zvakadii? Inini zvakandinakirawo zvakanyanya nekuti kana ndaakubasa nguva yangu yekudzora ndangariro uyezve ndiri kutobhenefita basa rimwe randasingatozive inini kuti ndichazokwanisa kunge ndichiriita rinova basa richazokwanisa kundipa kurarama sezvo nyika inoyo yakurarama nekuvaka zvakanyanyisa. Handofunga kuti chingonzi nyika inovakwa newendewaisi chingoti inovakwa nematsotsi zvinoratidza kuti kana ndaapanze apakapa ndava mumwe munhu atosiyana nemuone waonekwa nevamwe kudhara uku. Saka chinhu chakanaka chaizvo hakuna chinhu chakanaka chinopfuura icho chicho.
chinhu chinoratidza kuti mangwana tine future iri nani. Ndikabudawo muno muusungwa ndakutoona kuti aiwa inini makambani acho aya tiri kushandira ndikatosvika ndichitsvaga basa anozoti aiwa uyu aitomboshandawo pa tokwanisa kushanda naye. Saka hazvinhu zvakanaka chaizvo. Ndeipi kurudziro kana kuti dzidziso yamungade kuti ipiwe kuvanhu vari kunzwa kuhama dzedu? Ndofunga nanzwa hama dzenyu ndo dzatingatoita example kuti dzakabva dzatoti shamarika aita chake ndomba rume. Kurudziro yamungade kuti ipiwe kuvanhu vari kumba vasati vanzwisisa kuti kana munhu apinda mukati meusungwa haana kuchinja. Eliza ndiye Eliza, Ishmael ndi Ishmael. Chamungade kuti chiitwe kuti vanhu vadzidziswe vane hungwaro kuti aiwa hapana chakasiyana kungosiyana kwokuti aenda kunogadziriswa paanga katadza. Chamungade kuti chiitwe kuhama dzedu dzikwanise kuzotigamuchira patinobuda paya chi? Chanoda kuti chiitwe kuhama dzedu dziri kunze uku ndechekuti ngavasarase moyo. Kana munhu atadza zviro kuti ngaurayiwa iwa. Munhu kana atadza ngaagarwe naye pasi aoneswe. Izvozvi kana tiri kuno kujereka zviro kuti ndagara kuno kujeri ndichinoona kumaomero azvinenge zvakaita ndapanze ndakwanisa kunoona zvichiwa ndikatsurwa ndi munhu anofanira kunge achiita achinzwisisa. Saka ngavasarase moyo ngauyewo kwatiri tikwanise chitaura chivaonesa kuti azvishiwa pai takatadza asi titambireiwo kuti kana tauya motitambirewo todzokawo pasi togarawo pasi neye muchitionesawo chatashayiwawo motiudzawo imwe nzira inenge iri nani kuti tikwanise tichiwana. Kana riri basa motibatsira kuti tikwanise tichiwanawo kana mabasa kuti tiite kwete kuti tingogara. Saka ndo chikumbiro changu ichocho kune hama dziri kunze kuti ngadzititorewo sevanhu dzititore tigarewo nadzo pasi tidzionesawo sezvo mukana wacho uripo kuti dzinouya mumafamily weeks muchigara nawo pasi tichitsanangudzirana kuti nzira yeupenyu ndeipi. Saka zvikaita sekudaro hazvinhu zvakanaka chaizvo. Mashoko enyu ekutenda kuna nambuya nana sekuru ari kukuchengetai ndekuti udii? Mashoko andinawo nana mbuya nana sekuru ari kutichengeta chekutanga ndiro basa iri. Ndofunga kama kare basa iri ranga risingatoitwe kana uchinzi uri kujeri but zvino zvikwato kuchikoro nyange tishoyadi nenzira isiro but tikazvitarisa kana une pfungwa dzakakwana chaizvo kwato kuchikoro. Saka ndoda kupa kutenda kuti pane kuti pabasa ravari kutibatira iro rikairi ivo ndo vakutopinda basa chairo rekuti kansira kuti dzidzisa pane basa ratiri kuita isusu wozi kudzidzisa kunonetsa kudzidza kuri nyore pane kudzidzisa. Saka dai varamba wakadaro dai Mwari waropafadza wawedzera ruzivo rwainaro. Mashoko kumudzimai ka hama yenyu? Mudzimai wangu ndokuti chengeta mwana mudikani, chengeta vana. Mamune wangani? Vana ndine vatatu. Chengeta vana, Mwari vanoziva vangangondisiya ndichiparara. Ndinodzoka murudo tokondinya. Ndinodzokonda nerumwe ruzivo ruri nani kupfuura rwandandinaro. Saka ndinoti Mwari ngavamuchengete nemhuri yake. Vanadzimai takudzwa kuti mai Tadiwa mai Peter. Aiwa tinotenda ngoma Ishmael. Tingarege kupedzera nguva muende munopedze saka jurawo toda kutozorona ndese kutaura wandaita ndeda kuzonongedzera karaita. Ndotenda chaizvo. Ndotenda chaizvo dai zvaita sekudaro mazodzoka muchirinongedzera. Sezvo ndichaitawo inini. Aiwa tatenda. Ndichatokumbira veWest Properties kuti vaise kana tumazita pamunopedza vaise tumazita kunze kwegedhu kuitira kuti patune chipfura vete chimwe ngoma Ishmael Adams. I think ndo zvingatobuda. Amuzodzimeri. Aiwa kana. Ndazwa kana muchiti munoda mamudi mazita emabvagurika pamunokurodzera muchidziwa. Aiwa kana tiri chese muZimbabwe nyika inovakwa nechi nevana vana. Mukariimpresa zita rangu mandondiendesawo kumberi. Aiwa muna mato iwoyo. Aiwa tinotenda ngoma Ishmael. Aiwa totenda Mwari. Ndofunga mazvinzwira kubva kuna mukoma Ishmael zvanga zvakaoma. Ndofunga pamhosva yekupomerwa kana kuti yengutinongedzerwa nemadzishamwari kuti aiwa patakanoita takanga tinewe. Ndofunga sekutaura kwavaita vakati ndakanga ndisipo vanhu ava ndaingotamba navo zuva rakacheka nyika masikati chete asi zvavanozoitawo usiku ndakanga ndisingazvizive. Zvisinei vakatongerwa 45 months dzavo vagere mukati meprison asi izvozvo hazvina kuvamisa kuita chido chemwoyo wavo. Iko zvino sekuona kwamuri kuita vabatana nevakomana veconstruction vavakuvaka zvakuvabatsira kuti mari yavakuwana pano kana kuti ruzivo rwavanaro havachakwanise kudzoka mukati meusungwa. Vakunozviitira mabasa avo emaoko kuvakira vanhu angava machechi zvingava zvikoro angava majurawo
chese chaunofunga chingade kuvakwa kana uine chaungade kuvakirwawo batai Zimbabwe Prisons and Correctional Service vanokubatsirai PR kuno kuHarare vanokubatsirai vanokudaidzirai vakomana avo vokubatsirai kuvaka zvivakwa zvenyu hamuzotsvage kuti ko munhu uya ndakapa mari yangu ana kupedzesa roofing ana kupedzesa chakati danai vakomana ava vanokubatsirai nhamba ndodziri kubuda apa zasapo dataiwa regai nditange nekutaura neutungamiri uri mukati meusungwa Superintendent Mutuke timbonzwa kubva kwavari kuti zvakamira sei vanovasarudza sei kuti iko zvino pane zvawadzidza izvi chienda unoratidza unyanzvi uri kunze kwamacompanies aya Sup makadi tinosimba makasimba here ndinogona kunge ndapotsa anonzi mai ndikuti kutoziva kuti mashefu tangochera kuti chef Mutuke unogona kupotsa kanzi wakanganisa kainini handisi zvawataura vari vanomazvo Superintendent Gwauya Mutuke. Yes. Aiwa tinotenda chef. Kwakadi zvako ku nzvimbo dzatinogara. Aiwa nzvimbo dzatinogara kwakanaka zvikuru. Naika. Amene kumabva imimi. Aiwa kwatabva kuri nani dzakadi hama dzedu mukati mausungu. Hama dzedu dzakarongeka. Naika. Zvose zvakarongeka. Aiwa tinotenda. Ndofunga patinoita tichingona zviso zvibwinya zvipenya kuti aiwa tikuchengetwa zvakanaka panapa. Zvino ndafara nhasi ndasangana nemi kuti munyatsotinzwisisa rehabilitation activities amuri kuita mukati memajeri akamira sei. Yes, my rehabilitation program that kuita seorganization akawanda. Asi nhasi regai nyanyobata nzvimbo imwe chete ino vanhu vatiunza panapa. Yatinoti isusu academic education and skills training. Nderimwe redonzo reorganization rinofarira kuonekwa kuti musungwa apinda mari here. Academic education and skills training rinobata kudzidza komunhu ari mujere. Kubva grade 1 kusvika ku tertiary ndingati ku university. Then skills training tiri kubata kudzidzisa musungwa mabato yemaoko kuti agozokwanisa kurarama achinge abuda panze. Saka pama skills training edu tine ma workshops ari mu Metro province medu unana motor make, panel beating, tailoring, you can name it. Akawanda ma programs iwawo including building nemamwe akati wandei. Chidonzo redu ndiri kuti musungwa kana achinga abuda muno mujere se bandiko reintegration kuti musungwa kana achinga abuda anofanira kugamuchirika sei panze panofanira kuti pane kuenderera mberi kweupenyu hwake. Saka kuenderera mberi ikoko kunotangira maprograms erehabilitation tichiprepare kubuda panze. Saka tiri pano nhasi muchiona takadai kuuya panapa tiri kuti muone kudyidzana kuri kuita organization yeZPCS nenyika sedonzo renyika kuti leaving no one and no place behind. ZPCS nemasungwa vedu takabatana nenyika tiri kushandidzana nama stakeholders yatinoti isusu engagement and re-engagement. Saka mukuita ikoko teida kuti nyika izive kuti aiwa musungwa asi musungwa iyeye anokwanisa kutobatsira nyika pakuvakwa kwayo kwainenge ichiitwa. Saka nhasi muri kuona tiri panapa tiri kuona masungwa vari kuita zvebuilding. Vasungwa vakatangira building mukati mousungwa kubva pakutanga kufundira kuti chitina chinomiswa papi chinoitwa sei. Vari kutonyora ma-trade test. Vamwe vakatonyora ma-trade test vakatopasa, vamwe vatoprepare kunyora ma-trade test iwawo. Saka tinovaisa kuno kunze uku kuvanenge vachisangana nevamwe vanhu vari kushanda maprograms ari panze papapa kuti vanozokama hwavo kubatana nevanhu vepanze vagara vakavaziva kuti aiwa vanhu ava kana vari mujere havazi vasungwa chetepa vanhu vanotorarama vanhu vanoziva zvavanokwanisa kuti kuita kuti muupenyu hwavo. Saka nhasi tiri pano muchiona juraho riri kuvakwa irori rakatanga kuvakwa kwave nenguva vari kurivaka richapera ende vari kudoba zvokudaro zvokuti nyika ione vane vakasunungwa kuvadaidza vasungwa ivava vanotodaidzwa kutoisawo matenda votodama through construction vonyora vokumbira toda kuti vasungwa vazotivakira vanouya vozovavakira. Yes. Saka vasungwa sofa vamaunza pano panzvimbo yatiri vangani? Nhasi pano vasungwa 35 ndio vari panapa vauya kuzovaka juraho iyoyo ndio ndingangoti ndogenga riri permanent kunoko rotoya kunoko everyday. Uye vachiuya kuno kudai so havangouyi chete kuzongoshanda tati engagement and re-engagement kureva kuti kudyidzana kweorganization nevanhu vari panze. Asi mukushanda kwaanenge achiita musungwa iyi pane zvaanowana vanopuwa tinoti ma-allowances ekuti uri kushanda hako uri musungwa asi uri kushanda panofanira kuita continuity paupenyu hwemusungwa ari kujere nemhuri yakasara panze. Kudiridza naizvozvo
allowance yavanopuwa pane iyoyo pakupera kwemwedzi wega wega inomuita kuti akwanise kusustaina mhuri yake inenge yasara kumba. Vazhinji vavo vane vakawana, vane madzimai, vane vana, vamwe vari kuchengeta vana mai vavo vakazvara chaivo chaivo. Saka vanhu vavo kana iye asungwa ndiye anenge ari breadwinner. Saka zvinoizvora kuti life inenge yatoperera parodi. Saka mukana wane vawaniswa kuuya kuno kudaiswa izvizvi zvinoita kuti mari yachawana iyoyo haina kuwanda zvayo asi yakawanda nokuti ineyo chikamu chainokwanisa kutokavhira mukurarama kwake. Vanhu vechikoro vanogona kutoenda kuchikoro, mai vanogona kuraramisa vana vari kumba, kana kuti vabereki vanogona kuwana zvavanokwanisa kubatsirikana nazvo nguva yamukomana panenge ari kuno kujere. Uye abva adaro pamusoro pemari iyoyo kosi yake achabva nayo kuno kujere, ingava class 4, class 2, class 1 journeyman yaanenge asvika kuita paabuda jere, achanokwanisa kunorarama ari panze akuchitira zvinhu zvake asina munhu ari kumusupervise. Ndo rinenge riri donzvo redu reorganization kuti reintegration yedu kuti isimbe inofanira kubudisa musungwa anozvimiririra asingazokwanisi kudzoka futi kujere. Kuona zvakare mataura nhau ine chekuita nekudyidzana kweorganization yeZPCS nemamwe maorganizations akativandudza. Ndinoda kunzwisa kuti pamunosvika kana kuti pavanosvika vachida vanhu vangakwanise kuvabatsira mukuita zvivakwa izvi, pane here mashoko kana kuti dzidziso yamunovapa? Ndinoda kuti tozoti semakommunities ari kunzoko vazhinji vanototya kuasosieta nehama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Ndoda chiti yauya mbavha, ndofunga vane mazita akasiyana siyana vanovadaidza. Munotanga mavabatsira sei kuitira kuti vanzwisise kuti vanhu kana aenda mukati meusungwa akangofanana nesu tiri panze, munovabatsira sei pakuvati vakwanise kuzoshandidzana nawo zvakanaka? Ndofunga iko zvinozviita pane chimwe chinhano chiri pamberi zvokudyidzana kwedu necommunity dzapanze zvatora nguva refu, zvokuti ko zvinezvi kana kune vakasarira kumashure variko zvavo havagoni kushayikwa. Asi pari zvino iko zvinezvi nemaprograms atiri kuita rehabilitation iwayaya seorganization yeZPCS tinoramba tichitaura mashoko iwawo okuti kana munhu achinge asungwa hakusi kupera kweupenyu hwake, kana munhu achinge asungwa hachiro kuti mararamiro anga achiita pakapara mhosva ndio zvaacharamba ari. Ndosaka titi rehabilitation kuti tamudzoredzera, tamuvandudza apa nemwe level. Of course toziva kuti vanogona kuti isusu kunoko uyu bodibodi, asi toramba tichitaura nevanhu vari panze nguva yese. Sai uyu mukana matotipa unotivhurira mukana wekuti vazive kuti vanhu ava vanhu uye vakabva matiri uye ihama dzedu. Saka tikasavagamuchira isusu zvatinenge tashanda navo kuno kuprison hazvigoni kubhadhara, nokuti tikaita rehabilitation yedu tiprepare kuti reintegration ive successful akasanogamuchirika panze hatina chatinenge tese taita. Saka totovandudzwa ukama yahurwa, totanga kutovaka nguva yanenge ari kunojere yese techingovaka ukama naivava vane vachiti ingenja ivavava votoziva kuti vanhu vanotoshandika navo nhai. Zvinova pane makambani akawanda pana vari kuvaka jura handiti vakutoziva kuti ishamwari dzedu idzi havavhundutsi kuti kunge michitaura navo, ngavataugwe navo. Musungwa chete nokuti ari kujere asi munhu nokuti munhu akabva muvanhu. Yes. Munovasarudza sei kuti muti iko zvino iwewe takuda kuti uende unoshanda kumaprojects seWest Properties ndio yatanzwa kuti pano ndio ine donzvo iri. Ndoda kunzobva kwamuri kuti munozovasarudza sei? Munotora mumwe chete paCentral here, mumwe chete kuChikurubi here, mumwe chete kuHwawa here? Zvinofamba sei kuti tizoti nasuno tane vanhu 34 vari kushanda pano paHills? Okay, kazhinji kachona zvinongana nokuti kana vanyora tsamba yavo yokuda kuti tikuda kutsvakawo kuti infact vanisa matenders, iyi inotori tender handiti inenge yatoti isu tine capacity yekuita sei yokuvaka, tine vanogona kuvaka, tingangoti maofficers edu vanhu vakatrainwa zvokutovaka zvokutodaro, maclass 1 journeyman vanotori neunyanzvi hwakanyanyisa. Saka ndo vanozotisisa vasungwa kuvaka kwachona. Saka tikaengenjwa nemastakeholders kuti tinoda kuvakigwawo pakati tinovaudza zvatinoda kuti tigizane navo pamabhadhariro achona, tawirirana mabhadhariro edu, tovaudza kuti isu tinoshanda takadai, tine manpower yedu, tine personnel yedu iri highly qualified, then ndo mapinduro atinoita mukugwirizana kwedu. Then masungwa macho atinozonza kunoko serehabilitation tinoti musungwa wauya kujere paya tinovhunza kuti iwe wakazvimiririra unofunga kuti chatingakubatsira nacho chii
unyanzvi hwatingakubatsira nahwo nguva yauri kupika uri nomujere unofunga kuti iwe kana wabuda panze unogona kunobatsirika because hatidi kuti tiite kuimposa chokuita vamusungwa kuti iwewe enda kwakati iwe enda kwakati awa unoda kuzoiteiwo kuti inini sekuri ndina hangu kusona ndise kunosona because ndoziva kuti kwandogara uku ndomumaketi inondowandina moti inini ndise zvokuvaka because kwedu kukunya kuvakwa ndinoshaya chokuti chokuita saka saiba vari vasungwa vari pano vese vavamo tinotakavati iwe unoda kuti chii zvaunofunga kuti kana uchinge wazobuda iwewo unokwanisa kuenda upenyu hwauchina mberi kuti ainise kuti ndoda kuvaka because kuvakwa hakuna nondisupervise kuvakwa handiimploy unogona kuzozviimploya ndega yaempowerment saka tiri kumuempower nemaskills okuvaka saka ivava vanenge ati ndoda kuvaka tounganidza vane vachida kuvaka ivavo voenda kuconstruction tochiti ima construction ava ndiyo kubuild avo handiti construction ava ndoda hangu plumbing ndiyo plumbing ndoda magetsi ndiyo magetsi saka vakasarudza kuti isi toda kuita zvokuvaka saka tobva tati kana makuvakwa vakuru vekuvaka ndivava maofficers akadzidzira kudzidzisa nokuvaka ndivo mune muchiita sei mushanda nawo vanotonyora matest okuprepare kunyora mainterviews avo kuti vazonyora matrade tests saka vanoti theory nepractical theory iyi ndo key practical yakatonyanyisa because iri kuitwa panze vachivaka zvinhu zvikuru zviri kuonekwa saka anotopedzera chiro kazobuda panapa mavakiro ake ane akatosiyana nemunhu anenge akangovakira ari panzvimbo imwe chete yes saka muna matambudziko amukusangana nawo pakushandidzana kwamukuita nemastakeholders matambudziko apatorina tikutonya kutovaka ukama handiti panonzi engagement and re-engagement tiri kutoengeja vanyuwani nevamwe vatanga tichimbochidzana navo vane vambodzokera kumashure tinoramba tichivadzokera kwavari futi taura navo kuti aiwa ngatichidzanei nyika yezimbabwe inovakwa nevene vayo yes hatina matambudziko nemastakeholders yes takatarisa tinoziva kuti kune mhuri dzinenge dziri kuumba munokwanisa here zvakafanana nekuti panhau dzemafamily week paya panguva yemafamily week paya pane dzimwe mhuri dzinogona kuti aiwa inini ndinokwanisa kubatsirana nevasungwa ndinovaka ndiri kunze munokwanisa here kumuengaja panguva yakadai kuti auye zvakare zvichida ndokudzidzisa kwaanenge achivaita vari pano kana kuti kunoku munongoti aiwa sezvo vaine maofficers akavadzidzisa chiendai munoita zvamakadzidza pasina mumwe anenge achivati apa chiita zvakati apa chiita zvakati hatiwanzotora zvedu vepanze nekuti sekutora kwanoita kuti ZPCS yakatopfeka vanhu vane unyanzvi hwakasiyana siyana unowana munhu wese amunofunga kuti ari panze injiniya wese amunoona ari panze kuZPS variko chero maticha ari panze maticha kujerikwa chariko hapana watinoshukira kuti tingangomutore kuti ave azotibatira pane imwe nzvimbo asi kuchidzana navanhu ivavo hatiri kuchidzana navo pane zvimwe zvatechida zvikwanisiro pamwe techiti sekueducation tisina mabhuku vari kuti isi tokwanisa here kupai mabhuku toti mabhuku yainawo ndokuti vasungwa vaone kuti sei asi vanovadzidzisa vacho vanotorimo even mukati mavasungwa imomo mune vane vakatombovaka saipa panapa pane vamwe vane vakabva vachivaka panze handiti tinongomuti chienda unokonea uchiita sei uchivaka uchiramba uchivandudza unyanzvi hwako pamwe anaida kuti agozokwiridzira CV yake yokuti ikure azonyora kana class 2 kana class 1 kana akanga auya ane class 4 saka vane varimo mukati mavasungwa imomo uye maofficers anenge ari peiwawo vanenge vane unyanzvi zvokuti hapana ndovatikwanisa kutora panze yes handizekana mune mashoko ekupedzisira zvichida ndeyekutenda mastakeholders atiri kushanda nawo pano ndoda kuti pasina ivo mabasa edu kana kuti zvese zvatinochidzidza mukati meusungwa zvinogona kungoperera kupi ikoko batiko zvino vavandudza manje kuti zvinhu zvifambidzane organizations pamwe chete navo zvinhu zvedu zvinenge zvakuita sei zvakubuda unyanzvi hwakadai takutoona kuti aiwa ndo zvinhu zvatiri chiudzwa wachitiudza kaizvi hama dzedu patinombotaura nadzo kuti aiwa ndo zvatiri kuita tiri muno asi kana takuvaona manje vakuita zvinhu zvakanaka kudai zvoti kana uchitopfuura apo kuti pakavakwa namukoma wangu apa pakavakwa nasekuru wangu apa mashoko ami nawo ekutenda mastakeholders amuri kushanda nawo pundutso yakadai ndekuchikudii mastakeholders ndomatenda zvekutodaro sei ndichidaro nokuti takaona kuti tiri hove hatigoni kurarama tiri kunze kwemvura ende kana ichiti kunze kwemvura ndotaura kuti tiri mukati mevanhu mastakeholders ndo mvura yacho ndo matinenge tichigara imo mukati memvura saka kuramba tichibatana navo ikoko kunosimbisa organization yedu uye kunovandudza ruzivo zvinhu zvose zvatida kuti tifire kunge tichiita ivo mastakeholders acho ndiri kuti uyai tirambe tichibatana nemi uyai murambe muchibatana nesu ZPC yakasununguka kushanda nechero zvake munhu vanoda zvokuvakirwa izvozvizvi vanongoona public relations office yedu inovaudza kuti vanozvifambisa sei vobatsirwa kunze kana kubatsirwa kuti muone vanhu vaya kuzovaka ingava imba yako chaiyo chaiyo
mabuilding brigades akazara mu ZPCS kuma province ese variko unotovakirwa imba yako ikatopera kana kuvakirwa kana iri company maoffices enyu akatopera. Tiri kushanda kwakasiyana siyana kuvaka zvikoro, kuvaka maclinics, mahospitals nokuzikama kokuonekwa kokuti pamukano kuti chitaura chionekwa kudai pamhepo vachizoziva kuti ZPCS inotoona vanhu vanodi vanoita zvokuvaka izvi regai tinovakoka vokuti koka takasununguka chaizvo kuda machero kupi kwachona. Mukauya kuno kuHarare muchida kwagwa kumarondera munoenda kuMarsh East Province vanokubatsira iko vanoudza kuti kune variko vanotoziva vanokurifeya kuMarsh East kupublic relations office yekuMarsh East iko kumabatsirwa chero province mune maenda zvakaringana. Yes. Aiwa tinotenda chef Mutuke nenguva yamatipa yekuti mutitsanangurire kuti project yakatanga sei uye ndevapi vanhu vamunosarudza uye zvinozofamba sei kuti mudyidzane organization yeZPCS pamwe chete nemastakeholders akasiyana siyana. Tinotenda nemukana wamatipa muwaniswa rakanaka. Thank you very much maita basa. Aiwa tinotenda. Ndofunga mazvinzwira nichitaura na chef Mutuke vachitsanangurira mutangiro kana kuti mabasa ari kuitwa pano kana mabasa ari kuitwa neZPCS as a whole kubatsira hama neshamwari dzinenge dzichiramba dziri mukati meusungwa uye kubatirana kwavari kuita nemastakeholders akasiyana siyana. Ndofunga matonzwa kuti project ino ndeye West Properties vakaenda vakataiwa tinodawo vanhu vanokwanisa kutivakira jurawo sekuona kwamuri kuita kumashure kwangu nevakomana vari kuita mabasa makuru vari kuvaka kana uine pako paunoda kuvakirwawo ingava imba angava macheches ingava zvikoro engagei nepublic relations dzekunzvimbo kwamuri ikoko kungava kumaCentral Marsh East kwese ikoko vanogona kubatsirai. Kana muri muno muHarare svikai kupublic relations kuZPCS vanokubatsirai nevakomana ivava sekuona kwamuri kungoita basa riri kubatwa zvakanaka. Isu slogan yedu ndeyekuti yakatambika jere rinopera. Kune vanoda kuona maprograms aya rambai muchifollowa nekulaika Zim News BT. Ndofunga tava taita rombo rakanaka tava tasangana na PR officer weWest Properties wacho kuti tinyatsonzwisisa kubva kuna vaMichael Chideme kuti zvanga zvakavaomera sei kana kuti zvanga zvakavasunungukira sei kutanga kushandidzana nevamajeri uye pfungwa iyi naiko zvino vachida kuenderera mberi here kana kuti vakangoona kuti regai timirire pano regai tinzwe kubva kuna vaChideme kuti zvakavakoshera sei kushandidzana nehama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa. VaChideme makadii? Tiripo munofara here imi? Aiwa ndinofara. Mino pakadii panapa? Panapa pari kunakidza basa ramuri kuona riri kuitwa iri. Aiwa rinotapira rinongovengwa nemuroyi chete. Naika. Iwongu. Ndikuona kana masmile ndifunga pandasvika pano vanhu vese vangachisekerera. Ndikati pano pari kuitwa basa. Bosi pane pasingaite basa ka unoona munhu achingoti ende pari kuitwa chinhu chekuti munhu wese aroda kuzonge aine zita rake kuti ndini ndakachiita icho nemanakire achakaita. Saka vese ari panapa pamukuona ava vanenge vachipfura vachiti apo ndini ndakanga ndiripo apo. Ndini ndakavaka musha uyu. Kana ndatopo ndatobatira ndikangopfura neapa. Wakaita interview pano. Ndakaita interview pachangotanga. Nechoti ndindanga ndiripo pachangotanga. Ongu yes. Aiwa tinofara zvedu. Ndida kunzwa vaChideme muchitanga kufunga seorganization makagara kuti seWest Properties ndofunga kupiyara ndokunotangira zvinhu zvese muchifunga imimi kuti regai titsvage vanhu vanovaka chakazoita kuti mufunge kuti regai tiengage Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Urongwa uyu wakasvika sei? Urongwa uyu wakauya maringe nechirongwa chatinacho kubasa chinonzi Corporate Social Responsibility Program. So pa Corporate Social Responsibility Program yedu takaona zviri nani kuti tinge tichibatsirana nemapazi ehurumende kuita tingati pachirungu rehabilitate and reintegrate vasungwa back into the community. So mukuru wekambani yedu akabva aenda nechikumbiro ku prison services akati kubasa kwangu ndine chirongwa che corporate social responsibility ndaonawo ndichikwanisa kubatsira pa corporate social responsibility kuti munge chiti vasungwa venyu vanokwanisa kunge vachita basa randinaro kwangu vauye vaite vadzidziswe vagone kuita basa ndo kuzosaka makaona vanhu veku prison services vakuuya
pano the Hills Luxury Golf Estate vakuvaka mudhuri wamuri kuona uyu. Isusu kwatiri tikutoita corporate social responsibility, tiri kutopa back to the community, kuti mabuilder ari apa achatobva panapa akugona akutonovaka dzimba, and isusu titoripo pakuvavandudza nekuvavakiridza kuti vange vari vanhu vanodzokera mucommunity vaine zvavanokwanisa, vasaende mucommunity vachinopara mhosva, asi vazive kuti vanokwanisa kushandisa maoko avo nepfungwa dzavo kuriritira mhuri dzavo. Hongu mukuru abva kuZimbabwe Prisons and Correctional Service vauya vataiwa tabvumidzwa takushanda nevakomana. Imimi manje sevanhu ndofunga semuono watinawo tiri kumba uku kumacommunities akasiyana siyana, wanti mai we tingashande sei nevanhu vakapinda vachiba, tingashande sei nevanhu vakapinda vachiita mabasa akadai. Imimi muono wenyu wejeri musati matanga kushanda nevakomanawo wanga wakamira sei, uye muono makanga minawo muchiona vakomana ava vachiri kuprison vasati vauya kuzoshanda nemi, maivaona vari vanhu vakaita sei? Ndinodaira kuti munhu wese anovhunduka musungwa, nokuti mhosva dzevasungwa dzakawanda dzakasiyana siyana. Hauzivi kuti wawakatarisa akauraya munhu here, akaba here, akaponda here, akarepa here, handiti. So kutya musungwa kunenge kuripo, asi nekubudikidza nekuzonge takushanda navo unotoona tinotoswera navo tichitoendawo pakati pavo tichitaura nyaya, vanhu vanotonakidza, vanhu chaivo. Vanhu vanenge vakangosangana nezvakasiyana nazvo muupenyu, asi vanhu vanogona kuumbiridzika kuti vange vari vanhu vanodzokera mucommunity vachinovaka community. Ava vakwatiri tikutoti vari kuvaka Zimbabwe. Handizivi kana paine chine zvimwe. Ndaida kubvunza imimi makazvimirira tisingataure vamwe kuti imimi maivaona sei? Ini ndakazvimirira kutaura chokwadi, musungwa ndinge ndichitotya kutosangana naye nekuti handizivi kuti mhosva yake yakapara ndeipi. Asiwo nekuti probably inini because ndinogarawo padyo nepurazi rinosenza vasungwa, tinovaona every day. Saka integration yavo association haizonyanya kundiomera, nekuti ndakazoziva kuti no, vanobuda vachifamba vachiuya kunze uku vasungwa vanenge vatotariswawo kuti vaonekwe kunzi havasi a danger to the society community, vanhu vanogona kutopinda musociety vakatodzokera musociety vakanove vanhu kwavo. Hongu asi takatarisa chirongwa ichi chakakukosherai zvakadii kana kuti chakakoshera ZPCS zvakadii mukubatsirana kwavanenge vachiita nemastakeholders akasiyana siyana, nemiwo muri pakati pemamwe mastakeholders makamirirawo vamwe, zvakakoshera kana kuti zvakanakirei kuti vashande ZPCS pamwe chete nevamwe mastakeholders akasiyana siyana? Ndinofunga kuti kushandidzana kweZPS nemastakeholders kwakanaka pakuti iye zvinezvi muri kuona apa tine mabuilder, tine maplumber, tine vanokanya dhaka, vese vavavo vanhu vakutoti kubudikidza nestakeholder inove isusu pano vakugona kuita basa ravo. ZPS inogona kunge isina pekuti vashande vavake vaite chii, handiti, nenyaya yekuti maresources. So maresources anozenge achibvawo nekumastakeholders iwo mashoma iwayo, zvinotibatsira kuti titore vasungwa kubva mumasales mavari vauye kuno vaonewo kuti tikadzokera mucommunity tinonove tiri free sei. So ndinoona chiri chinhu chakanaka chekuti mastakeholders dai taita embrace program iyoyi, tashanda neZPS, tabatsira kuita rehabilitate vasungwa. Kune maprojects akawanda kwazvo ari kuitwa muno munyika ekuti tikakwanisa kushanda nevasungwa variko uko vakawanda, tinovaka Zimbabwe yedu zvakanaka, nokuti vanhu vacho vanoda kuita basa varipo. Kurudziro yamungade kupa, ndofunga kune vamwe vachiri kuhesiteta kana kuti vachiri kutyira kuro kuti but havazotakure zvidhina here kana kuti kumafoshoro nechichi, asi mimi neruzivo rwamanavo navo nekushanda kwamaita navo iko zvino, ndirupi kurudziro yamungade kupa kune vamwe vachiri kuhesitetera kure asi vaine mabasa vanokwanisa kupa hama neshamwari dzikawana raramo, dzikakwanisa kusenderawo mari, vanga vabereki vanga vakadzi chaivo, tozoti vane mhuri dzavainadzo vakasiya kumusha. Kurudziro yamungave nayo yamungade kupa kune vamwe vachiri kutya kushandidzana neZimbabwe Prisons and Correctional Service project yakanaka kudai ndekuti chii? Ndingangoti muchidimbu ngationei musungwa sehanzvadzi yangu, semunin'ina wangu, semukoma wangu, semwana wangu anenge ambotadzawo, arohwa neshamu yake, handiti tikaranga vana mumba tinovadzosa futi manheru, tinovadzosa futi chuya udye, handiti ndio zvakangofanana nevasungwa.
vasungwa vakatorangwa iko zvinezvi takuva chuya udye mwanangu, chuya urare neapa, chuya uite ichi mwanangu. So ndinofunga kuti ma-stakeholders ese akaona nemuono iwoyo wekuti tikasabatsirana kurehabilitata musungwa tinodzokera kudambudziko rakambomupinza muchitokisi futi. Ngatibatsiranei navo vawanewo cheuviri, vachengete mhuri dzavo dziri kumba, ive pavanobudawo vabudawo vaine mari dzavo dzemabhasi. Ongo ndoziva kuti iko zvino kushanda kwavari kuita vanenge vaine vamwewo vasiri mukati meusungwa. Ndoda kunzwisa kubva kwamuri kuti vari kudyidzana zvakadii ivo vamwe vacho. Munoziva kamera iri apa kapai ikangotarisawo kuinongoona kuti vanhu vari kutoshanda vese. Handiti ndiyo integration yatiri kutaura iyoyo kuti vanhu vakudzoswa mucommunity kuti asangane neari kumba. Handiti iye ari muchitokisi neari kumba vakusangana vakutaura, akutobvunzawo zviri kuitika munyika, akuudzwa. Chidokwairwa chekuti dai ndachipedza mutongo wangu ndadzokera kumba, I think chinenge chavepo. Ongo aiwa tinotenda. Ndofunga mashoko angu ekupedzisira ndingade kubvunza chipendera kudai ndeyekuti kare ndofunga takati nemuono wejeri risati rani correctional service richingori ZPS. Ndofunga kana kuti ratakakura tichinzwa kare nana sekuru vedu kuti kuenda kujeri iwe nejeri ratakuona iko zvino ratoni maprograms akanaka kudai kuti vasungwa vandobuda vachivaka vanhu tichivaona. Ndofunga kare tatisingaone kunze hama dzedu idzi. Ndoda kunzwa imimi muchikura jeri mairinzwa rijeri rakaita sei? Waitoti ukada kuita kana musikanzwa waingoudzwa unzi unoenda kujeri ndaudzoki. So asi ezvinezvi ndakazofara ndichiona wedhi rakaiswa pamutupo wejeri correctional services. Iroro ndorekuti kujeri kwakuenda kunonzi aiwa zvawakaita izvo wakaresva, nzira yakanaka yekufamba nayo ndeiyi, ngatifambei tiri apa neapa neapa tichienda kumberi. Chii chaunokwanisa kuita chaunga usingakwanisi kuita uri kunze? Umwe woti ndinogona kuvaka, umwe woti ndinogona kuita panel beating, umwe woti ndinogona kuita plumbing kana kusona. Zvonzi aiwa iwe takuchikuendesa kune zvakwati unokwanisa uri unoda kuita, kuzoitana uchinge wadzokera uchinoita mari yako so that hauzopindi muhomwe dzevamwe. Ndinoona zviri zvinhu zvakanaka kwazvo zviri kuitwa neprison services. Yes. Aiwa tinotenda vachideme muve nezuva rakanaka uye nekuti gamuchirawo pamusha wenyu. Ndofunga tikuona mabasa akanaka ari kuitwa nevakomana vachifara uye vachiita mabasa avo nemazvo. Tinokutendai ramba muchiingeja neZimbabwe Prisons and Correctional Service kana kutoudzawo hama dzedu dziri kumusha kana dziri kupi dzingade kuvakirwa kuti aiwa vanhu vakanaka ava uyai muone pangu pauser apa vakabata basa guru. Ndimi munogona kutipa futi mamwe ma-stakeholders pamunenge muchiita mamwe ma-meetings ayo kuti aiwa ingejai vanhu ava vanokwanisa kuitirai ichi neichi neichi neichi. Ndofunga ndatofara kuti iko zvino makutoziva nemamwe ema-rehabilitation activities avari kuita. Hamusiri kuitirwa nyumba napanapa ndiringoona construction asi kune zvimwe sektora kwamaita kuti aiwa kune hairdressing kune chi vanokwanisa kuvaingeja, vanokwanisa kuita kuvaingeja through kubva pane zvamataura. Aiwa tinotenda chaizvo mova nezuva rakanaka. Muzodyawo sadza rinenge rabikwa nemasungwa apa. Ndatomwa tii ndofunga kusadza ndichatosvika zvakare. Ndofunga mazvinzwira ndichitaura naPR officer weWest Properties vachideme vachitsanangura kudyidzana kwavari kuita neZimbabwe Prisons and Correctional Service uye mufaro wavo nebasa riri kubatwa nevakomana pano kuvaka zvakanaka, kudyidzana zvakare nevamwe vavari kushandidzana navo pano. Ndofunga manzwa kuti kana kuine vamwe vanoda kubatsirwawo nemaprograms akaita sewaya musatye kunoka padhoor reZimbabwe Prisons and Correctional Service. Vanokubatsirai, vanokuendesai, vanokupai zvakare hama dzedu idzi kuti dzikubatsirei muswere nawo tichishandidzana uye zvakare vachionawo kuti ndezvipi zvavangaite kuti mhuri dziri kumba dziwane chouviri. Hamuzovaoni zvakare vachidzoka mukati meusungwa. Zvino vandamira navo ndiPCO Maposa vari in charge yekuona kuti basa riri kuitwa nemazvo here nevakomana pano zuva nezuva. Ndofunga manzwa panambotaura nevamwe vachitsanangura kuti aiwa basa riri kurohwa nemazvo. Saka ndati aiwa handingabvezve panzvimbo ndisina kuona the man behind kubatwa kwebasa riri kuitwa pano kuti vakomana vari kuita basa nemazvo here uye ndezvipi zvavari kuona zvingade kuitwa kuti vakomana ava vanyatsobata basa ravo zvichienda mberi. PCO makadi tinofara chaizvo
Tinonzwa kutenda kwakanyanyisa nokufara kukuru. Nasi matitsikawo. Zvinofadza chaizvo. Chikuru chandanyanya kutenda Commissioner General vedu. Ndo vakaita kuti Department Reconstruction imirisa izvozvi. Support yavari kutipa yakakurisa zvakanyanyisa. Ndofunga even mota yamuri kuona yakamira pasite apa. Ndeyekuuya kwedu nekudzoka kwedu. Hatina chimupa mafambiro. Chikafu ndofunga mazvionera mega mabhodho aripo zviri kubikwa. Matoguta chaizvo. Then chandakanyanya kufarwa nacho vakomana vari kumashure vari kuvakava takatanga navo vasina chavanoziva vanga vakadzima. Vakuru vedu vakatibatsira nematools vakatipfekedza. Pamusoro pekuti pfekedza pakava nechirongwa chekuti paita anonzi matrade test because construction yemuprison service is mainly for rehabilitation. Toda kuti vaya vanga vari mbavha abude amacontract, vaya vanga vachishaya mabasa vabude vakuemploya. Ndo zvinhu donzo redu ratakanyanya kutarisa mukati mejere. Vaityiwa vaye vanogamuchirwa panze. Sekuona kwamuri kuita tine maphases evanhu ava vanotanga vachikanya dhaka. Vabva mukukanya dhaka voenda mukuronga kuti zvidhina zvinorongwa sei. Vabva mukurongedza zvidhina vochienda pamudhuri vakuvaka sezvamuri kungoona. Right. Pakuvaka apa tine yatoti magrades kuti maclasses. Vanotangira paclass 3, class 2 kuenda paclass 1. Pari zvinezvi sechirongwa chekutanga chatakabhadharirwa vanhu vanokwana kuita 25 neprison service. Ava mari dzavo dzakatobhadharwa kumatrade test. Vari kunotoitwa muna March for maclass 3. Zvekuti vese vanhu ava vakubuda vari 35. Totasati anenge mabricklayer. Hatisarudzi kuti ava ndo vari kuvaka, ava ndo vari kukanya dhaka. Tinovapa mukana 3 months vanga vachivaka vaye voenda kunokanya dhaka. Vaikanya dhaka voenda kuti kunovaka. Toda kuti munhu wese atinaye pano abude aine chitupa mumaoko. Ndo donzo reprison service. Chimwe chandonyanya kutendawo pano takapiwa basa rakati kure neWest Property. Iraipiwa macompanies makuru vanenge vachizikanwa zvakanyanyisa. Asi seprison service takapiwa mukana wakadai. Kuprison service kune matrades ese. My profession ndiri qualified as a civil engineer. Kubva kuma-structures ese, whether ma-roads, whether ma-story buildings, whether hatina limit yekuvaka. Kubva pa1 room kusvika pa100 rooms tinovaka. Whether kuti panoda kugadzirwa ma-roads tinokwanisa. Tine ve-carpentry, ve-plumbing, mechanics, ese ma-trades prisons tinawo. Saka even panze apo vanhu musatya. Vanhu ava dzisiri mbavha ama-artisan akafana nevanhu vari panze. Kubuda kwatiri kuita pano panze vachishanda nevamwe vari panze apapa. Iyo interaction yega chidzidzo chakakwana chokuti vanhu ava varehabilitated, vadzidziswa vakuziva zvavari kuita. Tatenda. Ndinotenda ndifunga kana mubvunzo ndava ndashaya because ndamabva mapinda nemo chaima ndaida kunyazobvunza kuti saka vanhu vari kuvatambira sei mushure menguva wabuda panze because ndaona vari kutoshanda nevamwe vari kubatirana vane mushandira pamwe chaivo kuratidza kuti aiwa tese takangoita sei takangofanana. Aiwa taane ukama hwakanakisa newe panze. Pekutanga tichatanga pano vaitotityawo vachiti aya magombiro vanobva vaitotiza izvozvi aiwa tahwechekoche tamvura nemazowe tafanana. Aiwa tinotenda PCO nenguva yamatipa uye regai tirege kuramba chikupedzerai nguva mudzokere munoita basa nevakomana. Aiwa tatenda zvikuru maita enyu vachaparanganda nevese vatikuta pano. Tinokutendai, rambai muchitikutawo muchitishambadzawo saizvozvizvi zvoita kuti basa rienderere mberi. Tinozvikudza. Aiwa tinotenda maita basa. Ndofunga manzwa ekutaura kwaPCO hanzi iko zvino tava mvura nemazowe nevakomana vagara vari kunze pamwe chete nevamwe vatakazovawedzera kuti aiwa iko zvino taakushandidzana basa richienderera mberi. Havasi kumbotariswa kunzi pavakwa nani kana kuti pavakwa nani, asi basa ringobatwa pamwe chete nevakomana ivava. Kana kuine vanoda kuvakirwa sekutaura kwaita PCO, sekutaura kwamanzwa kana kuti sekunzwa kwamaita kuti chese chamunoziva chinoda kuvakwa tibatei, tinokwanisa kukubatsirai, tinokwanisa zvakare kuitira kuti ramangwana renyu rive rakavandudzika. Ndofunga sekuona kwamuri kuita kumashure kwanguko basa riri kurohwa. Regai iko zvino timbotora mafemo tisosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagunchinde Chisarai.
Oh, wanatoti, isu wanatoti, wanatoti. Kana mutidi wanatambire, komori ya Zimbabwe, tena kumbira mumwe mukana. Komori ya Zimbabwe, tena kumbira mumwe mukana. Komori ya Zimbabwe, tena kumbira mumwe mukana. Komori ya Zimbabwe, tinokumbira mumwe mukana. Komori ya Zimbabwe, tinokumbira mumwe mukana. Komori ya Zimbabwe, tinokumbira mumwe mukana.